Zviri sei ndadzoka zvakare nedonzvo renhau yeMashemarians kana kuti Shema TV. Sekupromisa kwandakaita ndakati inini ndichaitawo video ndichiisa evidence yemarisiti ese atakatumira kupi kuZimbabwe kuti mari iya yakabviswa towards the Makore family muonewo marisiti achoni. Saka ndo donzvo revideo ino diki yanchange ndichase ndichiita. Saka sekuziva kwanhu vese vazhinji tanga tina representative angari kupi kuSouth Africa anova Kumbi, then tobva taita representative anova Sister Eunice wakamirira makandis ese ma-European countries ese, kozoita zvakare inini ndakamira nePayPal. Saka PayPal yangu mushure mekunge yapinda takazobudisa mari inoita iyo 27,288.65 but ndo total yakaenda kuna Sister Eunice. Sister Eunice vazoibatanidza yese takuisa kuconverta kuma US dollars. Mari yanga vanayo ikoko nemari yange yakabatana kubva kuThailand yese pamwe chete yakainda ikandosvika kuZimbabwe yave 1,840 US dollars. Gobhula ndo vakatambira mari iyi and patori neevidence yekuti aiwa vakatozo withdraw. Saka ndati tinga tichikuudzai sezvo vanhu vaida se vaida maupdates ese and futi zuro pane vamwe vaitobvunza kuti saka mari yakazoreizwa ini total imimi Mashemarians mukuti makaita zvimakareiza mari varipo vakadero zuro. Tochibva ipapo toenda pakuti kubva kuSouth Africa kuna Kumbi Selani musi wekutanga wakatumira 270 US dollars achishandisa mukuru. The following day akatumira 30 US dollars achishandisa zvakare mukuru. Iyi mari yese yandikutaura nezvayo yakaenda ikandopindira muzita magogobhula. Ini total mari yese yakazotumirwa tadzibatanidza dzese Thailand, UK zvese neSouth Africa dzose dzasangana mari yedu aiwa mari takakwanisa kureizawo mari yanga yakawanda sikamboita ndikureva nhema takasvitsa iyo 2,140 US dollars ndo mari yakaita sei yakakwanisa kunge ichireceiva nemhuri yekwamakore. Saka ndinongoda kutenda vese vakatambanudza maoko avo vakata give towards mhuri yekwamakore. Toziva kuti nguva ino inguva inogwadza. Ndiri panapa chirega nditiwo zvakare ndinosendawo macondolences on behalf of all the Shemarians and marisiti ese tichamaisa pano kune avo vanyanya kubvunza zvakasiyana. In case ndaita a slip of a tongue pakutaura kwangu mune makuzongoonowawo kuti total yakabva kuUK yakabatanidzwa nekunoku yakaita mari. Sister Eunice Maruta ndo vakanga vakati representa vachiva zvakare spokesperson wedu achimiririra nhau idzodzi dzemadonations kana dzemari yakabviswa towards vabereki vani vatapiwa, nokuti mari iyi yakachenzi nevanhu aiwa ngaiende kuna baba namai vatapiwa ndochi mari iyoyo zvayakabvisirwa. Saka tangoti tise tikupei zvese kuti mari yacho yanga iri mari sekupromisa kwatakaita I think 2 days ago takapromisa kuti tinoisa marisiti panapa kuna vaibvunza zuro kuti mari iyoyo yakasvika iri mari kuZimbabwe. Ndio yandotaura kuti total yakanga iri 1,840 US dollars kubva kupi kuUK. Mari iyi yakabatana neThailand neUK dzakabatana dzese. Then from South Africa ndokukabviswa 300 US dollars yose yabatanidzwa ndokubva yaita 2,140 US dollars ndo mari yakakwanisa kureizwa neMashemarians ikatumirwa ikasvikira muzitamani magogobhula. Ndichingopa kutenda zvakare kune vese vakatambadza maoko chiti God bless you and murambe zvakare mine moyo yakaita seiyoyo kuitira mangwana tikange tasvikirwa nedambudziko rakaita seiriri aiwa tinge tichibatana pamwe chete nemi. Saka pari zvino chirege tingoti ndo zvese zvatakatatoona nazvichi mukati mevideo ino. Tingokutendai tingoti aiwa muve nezuva rakanaka.